Vakafona pafoni handisekura vako. Vakafona pafoni yavanini sikanzi. Senzeni ngave nebharazi ndigarire mangwana. Ataburuka vaburuka mubhazi mabhazi jona. Akanaka aya. Kumazimba vanotenga asikana. Saka chinami chavatenga ngozi vona icho njaira kumazimba kubva joni. Amena isifune kupikisa panhamo here. Amena. Chikaende changu ichi chinotoka. Ngozi vane. Ai chinde changu ichi. Chocho chitoko ichocho. Bucket vana bucket. Ona. Nei chimwe chavanya nacho chingona. Mafuta. Nawe kwanga vane mafuta jonari hafu kudai so vakamawane mafuta. Ameno nai. Ngozi varo chikaviri munde. Havana uchapudzigwa era. Ameno apa ndakavaraira kuti vandigirawo feded nemateki. Saka zviri kupiko. Ndakatenga ndikauya nazvo kazvategwa pabhodha zvikasara pabhodha. Kazvatoregwa pabhodha. Kwa pabhodha vanhu vanotorazve. Vatanditumira pa ndozvogaza vaya nazvo zvinodliwa izvi. Mabhiso. Ndagayaliwa vakauya nawo. Zvasazvinliwi. Mukuvazimba. Munopinwa nejira. Changandiregire. Vazimba vanobhoa ini. Mukuvazimba kokuzoteka ichiwanchira zvinenge chisharu naiwe senzeni. Amena kuti kudane vakazvipuwa kuvarungu. No nezvana zvechirungu nechigagwa nezvana zvevarungu. Saka vatachita kwari murungere. Handichaenda ngozi mandode chigara chadara changu. Senzeni. Apa kwaindeta basa remari zvena kumasimba. Kwaindeta basa remari. Kaita kaini mari yakawanda. Kwayose katogwa pabhodha. Kwa pabhodha vanotora henyu. Vanotorera mari. Kaitaro zvimwe zvinhu zvandakanazvo. Pane une uzepi hwakareba hwakaita umpongoro huya. Kwaina ndakatenga utatu kwai hukasara pabhodha. Hwakasara? Saka tonhleiko isu vemadlo. Datenda kumushani kugandara ndatamira kuna nditi mukova uya datofonera sekurunda zvendenda kumushani mukova simba vanotambuya nacha. Iwe senzeni. Muna jira nepilo. Nana chimwe chavandigira kwai utambise. Wakaona kachinyanya kupamba nekamwe kako kamwe kakachika. Chicho nemi. Nditi zvezvidhori. Saka ndipa hako zvisenzeni ndopa mwana wangu. Ndandikarohwa nemi vanondibvunza tichendepi. Mukaona vanhu vabataka navanhu vaipirimuka nana lameki mozoti vavuye zvezvinkomasipo vasara kuchibhawa chiriko pachimwa doro nokona shanga anopedzwa musati masvika pakrismasi mabhisiketi iwaya hazvina basa izvo ndikuti mukaona ana mai maita nana vanhu vabata nana lameki nana sekuru chamu vaya mukavaona mozoti vauye izvezvi nkomasimba vasati vasvika vaonozozoera kumasimba mozoti zvavaitishaimira iti kwai kumasimba kwedu kukuya kumasimba kwedu kunaoyani vauya nepilo nejira nechichecho chichi amenozisipuniri vari nhonga kani ndinotizire riri mozoti kauyai vasara vachimwa doro chibva chirikoko kumasimba vachiona shamwari dzavo dzavaidzidza nadzo akafanana mabhiso chete apo isitorina hako musarega zvekuudza ana vanhu batawo tikauya mhone zvokayana nguva vai vasati vasvika vamwe vasvika venavo tarubata mwanani ndovaudza avaratidza zvakana mukuma wangu iyo pilo nejira iyoyo mabhiso ndoga anodliwa vauya navo mukuvazimba zvavanoita soka aiwa kwai mari yakategwa pabhodha mari yakategwa pabhodha nai tatogona uzvirongeza nawaishambadzira nouchapeke fedheti zvarakatogwa pabhodha apa zvazviri kunoiterega ndikubatira hako zvimwe ndikuperekedze senzeni nenge kutonetseka nezvinhu zvako kana iro bhara racho rawaya naro iri asi waifunga zvakawanda kai ati kuda kunelageji zvezibasi nonakanaka yane jira nepilo shuwa nebhaketi isina chinhu nemafuta mahafu nechechi chandisingazviti chii zvine zvisepasepa izvi wakakugona